Tereve Sly Media TV, tirikusangana pano pachirongwa chatiri kufamba nhasi uno tiri mulili famu rinotungamirwa namadzibaba Ishmael avo vakasungwa nekuda kwenyaya dzekunzi vanhu vari kugara mukati mepurazi ravo vane kushupika kwakanyanya vane urombo hwakanyanya. Tauyawo panapa tine nyaya yatiri kubvunza madzimai atiri kusangana nawo nhasi unoyu vachititaurira kuti chii chakaitika muzuva rakatakurwa madzimai nebhazi achiendeswa kuchipatara chechinhoi kwavari kunzi vari kunotariswa zvirwere zvakafanana nezveSTI, zvakafanana nezvirwere zvemukondombera weAIDS kana kuti HIV. Vari panapa toda kuti vatitsanangure kuti ndezvipi zvakaitika muzuva iroro pakatorwa vanhu vachienda vachiiswa mubhazi pavari kunzi vakambunyikidzwa. Regai titange kutaura namadzimai vekutanga vari panapa kuti vatiudze kuti ndezvipi zvakanga zvichiitika muzuva ravakasangana nenhau yavari kuti kodzero dzavo dzakambunyikidzwa pakupinzwa mubhazi vakaita zvokumanikidzwa. Regai titaure nemadzimai. Makadii madzimai? Mungatangira kutaurawo kuti zita renyu imimi munonzani. Indonzi simbi yebasa kana kuti Silvester tapfuma nei ende mabva maseka ndinogadzirawo kasipo inini hadziso kundi dzedu munoitwa madzimai ana ndoitwa madzimai ana madzimai ana madzimai ana makauya rini mulili famu ndakauya 2020 makanga matanga kunamata rini muchinamato chinotungamirwa namadzibaba Ishmael 97 chakaita kuti mupinde muchinamato ichi chi kutongo mweya neropa zvakabva zvangotongoti ndingopinda muchinamato kugutsikana kuti ndimwari vanosvitsa mweya wangu kuna mwari kudenga paradise. Kunzwisisa kwenyaya yekuparadise izvezvi tiri pano pasi tiri kupi uye kuparadise ndekupi? Kudenga paradise riko kudenga. Tikutonamata tikunamatira mweya wedu kuti tife tichipona ndisazoemuka kumuka chipoko ndigozonetsa vanhu mugwagwa kana mumamisha kana vana vangu kutongoziva kutoti atofa aenda pasi panongosara mapfupa asi mweya unenge watoenda kudenga. Nhasi uno muchitaura neni simbi yebasa chakusundai kuti munzwe kuda kutaura ne Sly Media TV chii? Chandisundaidza ndechekuti tatakagara zvakanaka kubva tichipinda munomu kana zvandiri zvine zvaizvo zvandakapinda ndiri miri wandinawo ndewengirozi kuva kwana Mwari ndiri munzvimbo inei asi kutokuya kuzvandisundaidza ndezvekuti kungotanga kwazvakatanga kwamai ava vawava vakatadza kugara munomu vane nhau yavo vachitifurira kuti handei inini hazvemunomu handichada ndakubuda hangu kunze vasikana kana muchida enda kuita zve3C isaka tisusu hatizvikwanisi tinoda kunamata saka izvozvo nhau dzavo dzese dzavaitaura isu munhu hatiendi kumunda hatiendi kumabasa izvezvi basa redu pamba ndire kuwacha nekubikumuka ndichibikira baba voenda kubasa ravanoshanda kana vari kwavari ikoko ndosara nichibikira vana porridge kusendobika tii ndomwa ndodya sadza hatisisina mukana uyoyo kungomuka tichitoziva kutoti mota dzatouya hanzi zvanzi muri kudiwa vana vakutotya kuti vanhu vemunyika vaivauya vana vakutotiza kuti tichadya chikafu chiyata kutoshungurudzika izvezvizvi vamwe vedu vakasiya vana vacho vari kungochema. Saka mwana kana usati wajairirana zvinoita ndezvekuti mwana kana usina kujairirana naye ajairirana namai vake kuzomusara nemumwe munhu mwana anonetsa. Saka tiri kutoshuvira kuti dai vamwe vedu vakaenda vadzoka vauyawo vana vavo vagonawo kunyarara ndozvimwe zviri kutibata izvozvo. Muri kunzika imi muri kutambura mugere munomu? Yuwi takagarika kana vataka inini ndichiya munomu baba Johani zvavakauya achitaura nhau dzese izvi ndakazvipira inini kuti ndakuteera baba Johani handiti handichacheuka hama yangu iri kunzoko yaive hama yangu iri kunze kana yakuda kutevera chinamato kuda inini ngaitoya muchinamato ichi tava munhu mumwe chete kuti inini ndiri muno muchinamato naiye tigone kuzokodzerana hazviite isusu hatina chatinotambura vaitobvunza kuti ko haumbotiwo tipowo chakati haumbotiwo tichakati handisi kutambura ini fish ndinodya everyday nyama yemombe ndodya sausage chisipo ndiyoyi bhaa ndakada kurishandisa one day safe ndikada kuishandisa shuga zvese tii tinomwa isu ndikada chimodho cheflower ndikada chewit ndikada rice ndikada chii tinodya munomu isu mukaka mwana wangu mukaka fanika wandinai chikomana ichi chinotombomwa mukaka everyday chikangoya kudanga vanongoda nongopiwa mukaka wemombe wechii zvese takagarika isu
Paukama wenyu nehama dzenyu dzamakaberekwa nadzo panyama pasiri mutamu muchinamato chijohani masowe mugere makagarisana se munobvumirwa here kushanyirana nehama dzenyu uye dzinobvumirwa here kukuchanyirayo muri mukati melilifa muno kuti inini ndishanyirane navo nei munhu wamwari inini ndakada baba Johani handiti ndakataura kuti handisisina amai handisisina baba kana ndoteera baba Johani ndada kuna matamwari ari kumusoro kudenga takatombogara navo kunze ndakatoenda ndikavarairidza vakati isusu hatizvikwanisi saka nemukusazvikwanisa kwavo kana vachitotaura vari kunze vachida kufukunura mapfupa angu vari kutorwisa mweya wangu inini kureva kuti ivo havasi kuda nekachingoti huya chete hakuna zvakadaro havasi kugutsikana havasi kuva nekutenda nechinamato ichi asi isu tine kutenda nekuti tine zvatiri kuona nekutoziva kuti ava ndimwari mwari wangu ari kumusoro kudenga uyu ndiye anotoburuka kana mandira anototaura kana zvipo zvandakapiwa ndaive ndisina mbereko pari zvino ndine vana 9 asi kupfurikidza nekuziva kuti minamato yandakaitirwa ndakaziva kuti uyu ndiye mwari uyu kungoti izvezvi zvimwana chaenda kutomushuvira ndinoda mwana handina chandinowana asi ndakatoudza mwari wangu ari kumusoro kudenga mwana anouya ndotopiwa mwana saka ndingatadza kutenda sei kuti uyu ndimwari uyu ari kokokowo nditaura kuti uya kuno kunei ndinowana chikwari hakuna chandinowanai vana vangu havatamburi inini wacho handitamburi murume wangu haatamburi kumashure kwaitomborwara hainaimuona asi muno kana muviri wake akakwidzima ndiwengirozi akavakwa ndinotenda mwari wangu ari kumusoro kudenga isusu tisinganamate kujohani masowe semana matira atinoita munotoonawo sevanhu vakaita seimi muri vanhu vemunyika zvenyu handiti mwaka nenguva zvichakukwanirai kana zvakwanirai mapenyerwa muchauya zvenyu nguva yenyu ichaita seizvayo ichakwana hatikurwise isu hatinei nemi imimi garai zvenyu ikoko isi gare zvedu kupi kuno kunoti nguva yenyu kana yakwana muchaita sei muchauya kwainini kana makandivhiringidza ndiri muno kana ndikazoenda kunzwa uku ndozoita seiko Baba pano ngatiti kuda kwamwari watonga mwari waJohani mashaya imimi mwari wakutora imwe yawenyu waenda kunogara kuna baba imimi mune munganetsekane here kana kuti vanhu vamakasiya kunzo vanobvumirwa kuuya kuzokuchema here muno tati nguva yamwari yekuti munhu ashaye yakwana muno handi mulilifa mune makuva emapostori munobvuma here kuti hama dzenyu dziuye kuzokuchemai musi wekunzi imimi mazorora inini ndakatovataurira vakataura kuti chero wakafa hatiuyiko ndozvavakanditaurira zvakanaka zvakamira zvakadaro kuti kana vakasauya havo hazvina basa kudenga mungakatadze kuenda handizvinditadzi sekupinda paradise mashoko enyu ekupedzisira kune vanhu vari kufungidzira kuti imimi hamuna kugara zvakanaka muchinamato chejohani masowe palilifam ndinongoti makatosaririra zvenyu musanyanya kurwadziwa zvenyu nevanhu vari kuno imi kana muchishuvirwa kuda kuuya kuno uyaiwo mune zvakanaka isu takagarika zvakanaka isu hatina dambudziko ratiinaro tiri kutoshuvirawo kuti dai vasunungurawo baba ishumairi havana kana chakaipa nemunhu munhu wevanhu muda vanhu vese yekupedzisira murume anogara anonamata muJohani Masowe ari pano palilifam anobvumirwa kuita vakadzi vangani chero kunyika ndi murume anongotenderwa kuita kakadzi vaanoda chero iye yosva zvimwa chete kunana baba vanorarama vari muno handisi kutaurira baba mumwe chete ndikutaurisana baba vese vakawanda vanogara muno zvinii nhangu wangu ndoda kutaura handitauri ndakamirira inini pari zvinezvi ndiri one ndinongotaura nezvangu ndiri one kana zvichauya zvichauya zvamuri kundibvunza asi ndiri kutaura zvandiri maita ine kutendera kuti taure pamwe chete paSly Media TV nekuti zvimwe zvese izvazvo unozosangana nazvo wakunamata aiwa asi tikungotendawo kuti tachingokumbirawo kana iwo mapurisa paanouyawo isusu tichiya kuno kuti tinongonzi uyai hatirambi zvino zvekuzoti mudzimba uda kuda kudaiwo sovadaiwo so kungonzi uyai chete hatirambi tinoita kutya takutya kutya chete ndokwamatiri nevana toda kusunungukawo kuti vakagumirawo kuno vasati pindira mudzimba ini ndonzimbi yebasa tiri paSly Media TV ndiri kutaurawo nani naGrace Slay imimi makauya muno mulirifamu rini inini ndane 3 years chakakukwezvai imimi kuti muuye kuzogara muno mulirifamu tingati chii ndakateera chinamato chedu
chataka banacho kure tichinamata. Saka ndochaka ndisvitsa pano. Saka tiri pakunamata kudaro. Ini chakanyanyo ndirwadza chaita kuti ndiuye pano pamberi penyu. Inyaya yekuti ndakatorerwa mwana wangu musi wakatakurwa vana. Mwana wangu inini ane 18 years. Anditi vakamutora. Ndatove nemazuva ameni musi wakatora ndane 3 days. Handisi kurara kumbako. Sadza harisi kudyika. Kuti tiende kunoona mwana. Atisi kubvumidzwa kunoona vana. Saka izvozvo ndozvasakisa kuti ndisvikewo panapa ndikutaurireiwo kuti ini ndikurwadziwa nematorerwo akaitwa mwana wangu. Mwana wangu inini asi underage. Mwana wangu ane 18 years. Saka akatakurwa chinzanzi underage. Saka inini zviri kutondibata izvo zvinopari kunyanya kundibata ipapo. Zvane 18 years anga taroorwa. Ana kuroorwa. Ane mwana wake wanaye ana kuwanikwa. Mune here akauya akakutsanangurirai kuti vari kwakati uye kuvari kuitwa sei? Ikoko takatsanangurwa ndivari pakati asi chiri pamoyo wangu ndiri kuda kunoona mwana wangu kuti nditogarawo ndakadzikama ana yangu ndichiona kuti mwana wangu paari ari safe here paari akagara sei izvozvo zvava vakamutorera zvazvo ina nabasa nazvo asi chingu zviri apa pangu apa ndoda kuona mwana wangu paari. Zvamakasiya maudzwa vachivatora ndezvekuti chii? Pava isu tangodzi vachivatora vachienda navo kana nebhazi nerori makasiya maudzwa kuti tiri kuenda navo kupi tiri kuvatorera chii? Isu tangona vana vakupikwa kunzi iwe simuka endapo iwe simuka endapo vana ndobva vanoiswa pakona apo takangozona bhazi rakusededzwa padhuze nevana rakusedera padhuze takutoona vana vakutohakwa vachikandwa mubhazi tizive kuti nyaya yacho ndeyi hatina kuiziva isu takangosarawo tichingochema vana vachienda nebhazi. Saka nanhasi ndiri kungochema kumbako handinaka kana ndimiwo chokwadi ungaridyere sadza mwana asi usingazivi kuti mwana ari papi ndozviri pamwoyo pangu chete izvozvo. Musati masvika muzuva rekutorwa irori imimi mazuva ese nekuti pane kushungurudzika kuri kuitwa kunzoko maererano nemashoko akabuda ekuti hamuna kugara zvakanaka ndo reason wai vakazoya vachizoya vachizotora vanhu kuti vanhu vavhunzisisa kuti mugere sei imimi mumbori gere sei muno mulili famu. Inini ndakatogara zvakanaka zvekuti chero mukasvika pamba pangu mukapinda mumba mangu hamuna chamunosvora handina nzara inini vana vangu vari kudya ivavo vandinavo vari kutodya vari kuguta kugeza tiri kugeza zvese hapana chandotombosvora kawana hapana. Then pozotorwa nyaya yekuti vana vamuri kusununguka muno havana mabirth certificate imi venyu vana ane 19 ane birth certificate here? Chinamato chedu zvedu chekuti vana havatorisi mabirth vakazvarirwa muchinamato asi vandakazvara ndisati ndamuchinamato vanawo handina kutanga kuzvara ivava vasina mabirth vandakatozvara vanitori navo mabirth nezvitupa zvavo vanazvo. Panyaya yezvekudya apa munozvifambisa sei? Chikafu chenyu munochiwana sei imimi chamunodya kumba kwenyu mazuva ese? Mazuva ese isusu chikafu chedu chatinodya chinobva kuna Mwari wedu. Mwari ndiye anoziva chatadya nepandarara nechandapfeka Mwari wangu ndiye anochiziva chero dai ndiri kunze kuti tiri muno zvandaidya zvaibva kuna Mwari. Saka nemuno hapana chakachinja. Mwari hatisati tamuona achifamba nemakumba achiuya neshuga neflower kumba kwenyu. Shuga iri kusvika sei? Shuga tinotoiwana shuga kumba kwangu izvi mukatoenda izvo zvichingwa munochiwana chiriko shuga nditori nayo flower iri mumba rice ndinaromba ndinozvana. Nyika inoda kunzwisa kuti kana muchiti zvinobva kuna Mwari ndabvunza ndataura pai kuti Mwari haafambe nemakumbo achiisa chingwa door to door mudzimba. Zvikafu chenyu munochiwana sei? Muri mudzimai akaroorwa muna baba vanoenda kubasa here vachipota vachikuigirai vachizonotenga grocery rupera kwomwedzi zvakamira sei? Ndozvoda kudzwiswa nevanhu kunze kuno kuti vari kunze kuvari kutokunzwirai tsitsi kuti muri kudzvanyirirwa muri muno muna madzimaba aishumaira kudzvanyirirwa. Zvandatotaura izvozvizvi mukapinda mumba mangu munotandira kugara kwakaita mai avaka hakuna kana udzvinyiri uripo. Mwana wangu ndataura handina kutanga kuzvara mwana uyu abatwa yanzana pi. Ndine vana vangu tumusikana muhombe nemukomana. Mukomana wangu ari kuenda chinoshavashava achiziva kuti vabereki vanoda kudya. Mwari wangu wedu isusu futi anotibatsira achitipo zvokudya. Hatishayi chekudya isu. Mutoro unoupenyu here wekuti munoita TV neredhiyo mumba nekubatawo mafoni nekuita sei mudzimba? Izvo chinamato chedu hatiiti zvematv isu. Hatiiti zvematv. Mutenderwe. Okay. Tinoona pamafoni edu atinawo yayo. Muri kunzwiwo zvekare imi madzimai muri kunzwirwa tsitsi kunzoko kunzi muri kushandiswa mahara mupurazi ramadzibaba aishumaira. Mashoko enyu takananga nemubvunzo ndeyekuti kudi? Inini handina kana zuva rimwe chete ndichitanga kupinda muno. Handina zuva rimwe chete ndakaenda kumunda.
andina kana zvari basa rangu ndere kuwacha ndichigezesa vana ndichibikira vana vachidya andisanda mboenda kumunda kana maoko aya anotoratidza kuti ana manga ekubata badza handibati badza isu vanoita kubasa kunoshandira mhuri ndibaba Magarirwe muno. Ndo magarirwe muno atiri kuita. Ari kutaura kuti nyaya yekuti madzimai imi mhanzi hamuna zvako zvechirungu zvekuti panguva yenyu yekuteera munoshandisa zvinhu zvakafanana nemapedzi hanzi muchiri kuita zvechinyakare zvekushandisa machira. Inini handina kuteera. Takutaura pachoko handina kuteera ndiri pachinamato. Ndakateera ndiri mwana mudiki. Pedi ndaitoriwa nawo. Panenge pawanewa bereki vangu pfuma ikutegera pedi. Takangu kura wabiri kyo jatwa chitzidzisa isu kutana washika panguwa yako kugadzira jira rako rakanaka wokuudza kuti jira rako mwana unoshandisa so orini kana vawana upfuma wonditengera ndo zvino zvatiri kungoita muno pawani kupfuma ndorwana upedi paisipo jira rangu iro rinoshanda panyaya yekuzoti kupakupuwa chikafa patinonzwa kuti zvikutaura zvonzanzi munopimirwa mafuta asingakwane kaimi Ndo zvatataura tidai kwa kuti munofamba mudzimba. Maitonoona kuti hatine here matulitas emafuta aripo akatomira kumberi uko. Titori nawo mafuta tinotobika mabanzi. Tinotokanga mabanzi so. Ukati Shoko yenye kupedzisira kune vanhu vakateerera vakanzwa amuri kuti imimi manyepo marenge nemagariro anoitwa muno mulili farm munoti kudi imimi muchidimbo. Aiwa ndinoti zvese zvavari kunzwa izvi hapana zvakadaro. Zvese zvimanyepo isitakagara zvakanaka. Tinotenda nokutendera kuti kurukure nemiwo pano pa Sly Media TV. Tinotenda.